Alright, mhosva yangu ndakapindira munomu hijacking. So I was sentenced to 12 years imprisonment. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Makadi mureZimbabwe ndadzoka zvakare pano Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasi tiri muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinowana mukana wekushanyirawo majeri tichisangana nevasungwa umwe matinenge tichitaura nawo tida kuziva kuti mhosva yakaparika kuti vapinde mujeri yanga iri mhosva yei, uyezve ndezvipi zvavazodzidza pamusoro pemhosva yakapara nezvavari kuitawo nemararamiro avo vari mukati mejeri. Saka panguva ino ndaona mukana wokutaurawo nemukomana wandinovimba kuti ndewechidiki. Regai tigotaura naye tinzwe zvizere kuti mhosva yacho yakaparika yanga iri mhosva yei. Ndokuchingamidza mukomana. Totenda. Wakadi yako? Okay. Nhasi ndakushanyira ka? Yeah. Ndokuchinzwa chirungu. I am okay. I like that. Ungatangawo nekundiudzawo zita rako nemakore ako ekuberekwa. Okay, ndonzi Kelvin Mufari. I'm 32 years old. Kevi. Yes. Manzi Kevi. Yes. Lekuma streets Kevi. Yeah. Alright, Kevi. Unganditaurirawo kuti mhosva yawakapara yakazokupinza mujeri yanga iri mhosva yei? Alright, mhosva yangu ndakapindira munomu hijacking. So 2021 ndo pakaparika mhosva yei. Alright. Yanga iri nyaya hijacking 2021. Nda kuti unditsanangure zvizere kuti musi wacho chii chakaitika kuti uzoita hijacking yangu yawakaitei? Okay, it's like this. I didn't commit the crime. Zvakaitika ndezvekuti ndiri munhu aishandawo nemotikari idzi. Ndichishandira kwaGazana. But then there's this day pakauya someone pagarage pedu. But ndai specialize nemagearbox. So munhu akauya achida kusevhisirwa motikari yake. So then paakasiya motikari ininiwo ndakazotora motikari iyoyo ndobva ndazoperekedza someone kuHarare hospital. So then ndichisvika kuHarare hospital I was surprised kuzongoona mapurisa achisvika achitaura kuti first vakakumbira license rangu, ndobva ndaproducer license ndobva ndavapa. Then after that they told me kuti we are very sorry tofana kuti tisvike Southampton police station because the vehicle yauri kudriver it's a stolen vehicle. So ngatiende timbononzwisisa kuti zvikufamba sei panyaya yemotikari. But motikari yanga isina registration number, yanga isina third plate, yanga ingori just like a recent import car. So pandakaenda navo Southampton police station department re-VTS ndobva vachifonera the complainant of that crime, munhu akaparirwa mhosva ndobva auya. So then munhu uyu anga asingandizive and they tried kuti vazive kuti motikari chii chakazoita kuti isvike mumaoko mangu, and I explained everything. So later on ndobva taita find out kuti munhu akandipa motikari tokwanisa kumuwana sei. But pandakamufonera ndichimuudza nezvemotikari akambhatanga kudzima foni yake, meaning to say I something chaaiziva nezvemota. But unfortunately pavanhu vandanga ndiinawo inini ndaenda nawo kuchipatara, there is this guy wandanga ndiinawo, he knows the one akauya nemotikari, but inini ndanga ndisingazive kwaanogara, asi uyo aiziva, ndiye akakwanisa kuzolida mapurisa kuenda kunomuita sei, kunomubata. So then paakabatwawo angorambawo mhosva yake
but unfortunately kuti inini ndanga ndiri munhu anga abatwa nemotikari iyoyo ndakabva ndaitwa accused person number 1 because ndini ndakabatwa ndinechi kune motikari iye airamba achiti chii iye matauriro ake aitaura kuti no motikari inini ndakatongoihayawo saka inini ndatohaya motikari ndakazourayiwo zvandakauraya mbva ndati handinganodzorera chi motikari yakadaro ndobva azokwanisa kunge achipa inini motikari but later on mukunge muchitaurwawo nyaya idzodzo tiri mupolice station zvakawanda zvinoitika papolice station accordingly nekuti vanenge vachida kuziva chokwadi chinenge chiripo and pane pakaparwa futi mhosva saka kana pakaparwa mhosva there is time yavanoshandisa inonzi maximum force so vakakwanisa kuita zvavaita kusvika the person angoti no inini mhosva inini ndoiziva akazobvuma mhosva yake abvuma mhosva yake but it was too late akatadza kuti inini atikwanise kundibvisa pamhosva akaramba kakusiya uripo pamhosva yes and mapurisa akati hakwanise kuitawo se kundibvisa pamhosva whilst vakabata inini ndiri ndanga ndine mota ndo mashandisiro avakazozviita so then after that ndopandakazoziva kuti mhosva iyi yakaparwa kupi mhosva yakaparwa kunoton ofuchini ndandiri kunogara but mhosva yakaparwa kunoton ndo pakazoiwo cid yekunoton ichititora we were 3 the one wandakasungwa ndinaye motikari emunhu akazouya nemotikari but azoita 3 so we were 3 then taenda kunoton yakazokwanisa kunotitaurirawo kuti the third accused takumusiya is now the witness. Third accused anga run up. The one wandandagara ndinaye nini. Waiperekedza kuchipatara. Ane munin'ina wake airwara pandakaperekedza kuchipatara. All right. Saka iye akazonzi nepolisi no yo wakuita state witness. Yo wa state witness. So zvakamira zvakadaro state witness. I was arrested on Friday. But then on Monday ndopatakazokwasa kuenda ku court. So then ku court ndo kwandakazotanga kuono the one cheche akanyatsotoparirwa mhosva because the one akatanga kuya to South Africa is the owner wemotikari but asiri yanga ine motikari payakabiwa. Saka iye wacho akabirwa ndo pandakazotanga kumuona. So then I was remanded in custody. It was June 2021. I was remanded in custody, applied bail to High Court. Bail ndakanyimwa panazonzi apply bail to High Court. Then High Court ndakazo apply bail. The apply bail, unfortunately, the other accused akakwanisa kuenda kumba nebail. Uya angakupa motikari. Then nini later on ndobva dismiss kwa bail rangu na High Court. So ndaifanira kutozongoenda kutrial. Then kutrial ndakazonoita trial ndiri 1 because of uyo angapowa bail anazowanika. Katiza Akamba ayendawo nini ndasara ndiri 1. It took like about 11 months. Pasati pane anything chaitika ku court. Wangori musungwa uri remand. But ndaienda hangu ku court but kuenda kwandaita court yangosvika ndongorimandwa ndongonzi mhosva ikwaisati yatese ready. Of which firstly taitoenda ku court ku Norton court. Then vazvazonzi this crime yakakurisa inoda regional court. Saka kunogwa kuna regional court. Then I was transferred to a court pano parotondo ndokuya kwandakaita futi kuti ndizokwanisa kunge ndichienda ku court. All right. Uya akaita witness uyu ane zvaakataura here mukati mekotu. All right, that witness zvakazoitika futi kumberi haana kuzokwanisa futi kuita sei kuzouyawo kupi court. Paakangosiiwa the first day ratikapiwa mukoti achinzi uyu is a state witness. There and there ndo pandakangopedzerwa kumitosa kumuona. Waiva nalawyer here, waiva nemumiriri mukati mekotu. It was like this. Inini ndanga sina lawyer. Ndakange ndiri self-made. Zvinhu zvekuti pamaitikiro azvakaita
mari yange isipo nemari dzaidiwa dzandanga ndinadzo. It was too late kuti ndikwanise kunge lawyer. Kuhama hapana hama dzakatida kubatsira here kana kuti pahama manje the fact yakaitika ndeyekuti those vandinorelia nawo. I have a sister, she was in JRC, but she's little one day. She was in JRC. I have a father, my father is in Kwekwe. So baba vangu munhu kuti zvinhu zvakavanetsa zvikavashungurudza kuti why is it mukomana ari kunzi apindana nenyaya dzakadai. Haana kukwanisa kuzviunderstanda kuti ichokwadi here kana kuti madini. Iwewe uchishanda pasoripo ushanda pabasa pako apa waimbosizvita here zvokungoti unongotora mota woti gani mhanya apo kana kuti zvanga zvangotanga musuri? Okay, it's like this. Zvinhu zvaiitika to at least ndine mota yeclient ndogona kungoitoka emergency kangu, but motikari kana ichikwanisa kunge ichifamba ndogona kungomanyawo zvinoita ana makanika vese vanongotora mota vachimhanya. Same thing chakaitika ipapo kuti ndakangoti no, this person ari kuita sei ari kuda yeupa ati munin'inoke haasi kufila zvakanaka. So while ndichitesta hangu motikari yangu yandiri kugadzira rega ndimite sei rega ndimuassist. Watiwo ndowakasara waaccused number 1. Ndakasara ndaaccused number 1 ndobva ndasara futi ndiri ndega. Uri wega, vamwe vese vato sekutsanangura kwawaita. Saka wakapiwa mutongo wakareba sei? Alright, inini in fact ndisati ndatopuwa mutongo pakunobatwa nemhosva pane mareasons akaita kuti ndibatwe nawo nemhosva iwayo. So inini pandakaenda kutrial pajudgment magistrate akati no, the complainant failed to prove that you were the one who committed this offense, of which the witnesses, they were saying different things. The one akakusunga the one akaidentify motikari. Zvinhu zvakaitika pavanga vari vese, but mastatement avo avaitaura far much different. But however, witness number 1 akamenshena kuti iwewe muso wakabatwa iwewe waida kutiza. Same applies na arresting office, akamenshena kuti iwewe waida kutiza. So somehow iwewe you knew about this robbery, that's why you wanted to run away. So you are not just an ordinary person okutanganza angopuwa mota. Why is it iwewe waida kuita sei tiza? So I find you guilty. Iwo wakatsanangura here kuti aiwana isingadotiza. Yes, izvozvo zvinhu zvatakakwanisa kunge tichitsanangura, asi pakutsanangura kwataiita ndo pakangofanana nepekuti magistrate akataura kuti uyo ari kutadza kuprova kuti then ava vari kutaura zvinhu zvakasiyana. Why? Because witness ane matauriro aiitawo achiudzawo dare tano isusu patakasvika panga paine munhu pakaitika so mupurisa achitaurawo zvake, of which witness aitaura kuti mupurisa akatomhanyisa munhu achinge atosimudza motikari nehigh speed paakaonawo mapurisa achisvika, but mupurisa iye anotaura kuti no, inini handina kumhanyisa munhu, indangosvika ndikabvunza munhu license, but kumberi akazongomenshena kuti no, zvishuwa akada kutiza munhu kwakutokumberi uko kwatokumberi. So that's the only fact yakaita kuti aite sei pasvike pakutaura kunzi waida kutiza. So kuda kutiza kwawaita ndiko kaita kuti titi wewe somewhere waizviya nezvemhosva. So I was sentenced to 12 years in prison. Kuti ndobva yandibvisira 4 years ndisara ne8. Then prison yakazondibvisirawo 2.8 ndobva ndasara ne5.4. Saka waseva nguva yakareba sei so far? So far so good, ndane 2.5 years waseva dzandaseva, but ndichizongobatanidza nenguva ofuti yandakagara ndiri parimandi dza 3 years point dzandagara muchiri. Alright KV, zveshuwa nyaya yacho nekakubata kainoita. Ndakuda kunzwisisa KV, uchikura iwe wati I have a sister, asi mudiki kwandiri ndina baba vangu vari kukwekwe. Iwewo uchikura upenyu hwenyu muri mhuri nasisi vako nababa wako kana namama kana nani wanga wakamira sei? Okay,
I think ndingangoti life yandakakura hangu ndichirarama. I want to thank God kuti my parents vakasondisupport kubva ndichikura kuchienda kuchikoro everything. Yes, zvinosiyana, mhuri dzinosiyana, but I was able to get anything that I want from my parents. Then after all, pane zvinhu zvakazongoitikawo mulife like kuti baba namai vakazongoseparate. Then my mom vaenda ubva vachangogara kupi kuZambia. Then baba vangu ndinawo. So baba vangu vakazokwaniswa mukadzi wechitu. That's the sister I have. But isusu takazvarwa tiri mudumba mamai vangu tatiri 3 boys only. Alright. Ini ndiri second born. Second born. Saka vakomana ava variko? Vakomana, the last born, he died at the age of 5. He was the last, but he died at the age of 5. I have a bigger brother, but my bigger brother is in UK like now, in Chikwa. Later accounting, Bachelor of Accounts. He's doing another program, Arikoko scholarship. Ko baba vaiva munhu akaita sei? Right, my father was a soldier, but he's now retired. So, for a long time. Mama vairowa here vaiti munhu handiti munhu anotamisikanzwa? Ndakatokura ndine discipline yakanyanyisa because of my father was very strict. Dad vanga vari strict? I was very strict. Even if pandakanga ndichigara namama handisasagara nadede. You always make sure kuti what's happening nenyaya dzekuenda kwangu kuchikoro and stuff. But pane nguva yekuti semwana pane zvinenge zvichiitika mukurarama. Baba vangu vakasvikawo panguva yekuti vakatongoti hano iwewe results ako wakundiburitsira, I'm not happy. Why? Academically here kana kuti just life? No, at school. So it was like I was in Form 3, but I was staying with my mom and my brother. Kunoko. So vanga vasisiri happy ne results angu. No, you have the potential yekunge uri munhu kuti wewe kuchikoro unofana kuti zvinhu zvino make sense. But the results now, yes, ukupasa, but masymbols are ukupasa now. I don't expect a person like it who want masymbols akadaro. Wanga kudzikira ne muchikoro iwo. Izvo zvinhu zvinoita pane kanongovhiri. Kanongovhiri. Wasira zvemabhebheri kana kuti? No. Ndiye zvemabhebhi ka Form 3 ndezvemabhebhi. But mbona zvinoitika. I think ndakakwasawo kuzviexperience kuti munhu anokura ane vabereki vese vakakwana vari panzvimbo wani. That person is totally different nemunhu anokura nambuya kana kukura with a single parent. It was like my dad vaikwanisa kundibatsira and he was very strict. Nekuziva kuti what's up about my uniforms, my books angu and stuff nechikafu changu. But the fact yekuti inini almost 95% yangu ndinge ndina amai vangu. You needed a father figure. So inini ndakasvika futi panguva yekuti inini namai vangu tatiri vanhu vekuti even mukatondiona ndichifamba namai vangu vamwe vanhu vaisambozvibvuma kuti ndiamai vangu. Why? The body, ndakangotodzwawo mai vangu, she's like your height and she's tiny. So munhu wekuti ndichitofamba naye vanhu vaitofunga kuti pamwe hanzvadzi yangu. Why? Because tata very close. So that very close yoyo yakaitawo kuti ndiite zvimwe zvinhu zvokuti mai vangu yes vainditsuura everything very right, but pane zvimwe zvinhu zvokuti uchikura uri mwana mudiki unoona kunge zvakapava stereki. Why? Because the relationship yaunonge uinayo nemubereki wako haisi kuti unozonge uchinyanya utya amai vako stereki. Why? Because she took me as a last born. Why? Nekuti ndinda ndatosara ndiri last born. Alright. Saka vaitonge vanga vakangondispoila, but that wasn't the case. That wasn't the case. So pakuzoenda kwakaita amai vangu kuZambia pane machallenges andakatozwa kwasa kunge achita sei achindivhiringidzawo futi. But normally hazvisi zvinhu zvekuti zvinganzi ndo zvakazoita kuti ndisvike pakunzi ndapinda mujeri. Alright, Kev. So iwewe, just to take you kumashure mbijana, wazoudzwa kunzi wakuenda kujeri
nezvinhu zvauri kuti iwe ainini haingutaura chokwadi ndo zvakaitika wakanzwa sei mukati memwoyo wako? At first I couldn't believe kuti ndo zvinhu zvakutoitika because ndikatarisa musi wandakatongwa inini zvakangoita kunge zviri funny because major city akangowira kukoti kuuya kuzongotonga inini that day and the harsh sentence yakandipa ane matauriro akaita kuti zvakandibata no munhu yataura kuti for the sake of the public the type of offense that you have committed you are not be able to be given a lighter sentence. You have to be given a harsh sentence for the public to see that tepe mosha I see right. You felt to be used as an example. Yes, it was an example, but I couldn't believe it. Ndakutoenda because unongosingazive kuti chichi kuitika because inini pandikutaura ndakatongwa 12 years ndichizo suspended zvinhu zvondakazokwanisa kuzozvinzwisisa ndakutozvoudzwawo nema prison officers kuti no zvikunzi so because ini pandakangonzi 12 years I was shocked so I'm going to spend 12 years inini ndiri mujeri. Zvinhu zvakandinetsa zvakandishungurudza zvekuti even mamwewo maprisoners andaiendonawo kucourt vakatozviona kuti there's something chakutoitika ndakatombovhiringikawo panguva iyo kuti 12 years handizoziva kuti panobviswa handizoziva kuti pachazoitwa sei then mamwe maprocedures ese kuzosvika pandiri panapa kuti ndini ndakupika 5 years 4 months ndangasingazvizive ndo zvinoitika saka zvinhu zvakandibata but then ndatongwa ndakaenda kuchikurubi maximum ndaenda kuchikurubi maximum honestly let me say kuti inini ndanga ndisinganamati panze kuchechi it was here and there taimboenda kuchechi but zviri zvinhu zvokuti ukambopinda mukaunga trend kekuti uri munhu wekuti wakumbomwa bhiya zvekuchechi zvangasiya but ndamukati ndakakwanisa kuzoziva kuti this is the opportunity yangu yekuti ndikwanisa kuitawo something. I started praying. I started to go to church. Ndichikwanisa kutomboona kuti okay so chii chakamboitika yes zvakaitika but pane reason yazvakaitirwa naMwari because pamwe pacho unogona kutonga uchatotuka Mwari kuti Mwari but mandirasirei kudai so zvekuti inini handina kupara mhosva but ndakapinda mukati but later on ndakazowanawo vanhu vaikwanisa kundikansela vachindionesa then the rehabilitation officers vachinditose vachindibatsiridza the same nechapel chindibatsiridzawo because ndaindiri munhu anga ari very open panyaya yangu because zvinhu zvaindinetsa inini handakupara mhosva but as I'm speaking right now nditori muchikurubi maximum prison jeri rinonzi ndo jeri hombe munyika munomu zvinhu zvaindinetsa but you accepted wakazongosvika kuzviaccepta alright so then zvakadaro ndine zvimwewo zvinhu zvandakatanga kurealize kuti no hanini at least I have to do something ndakambofunga nati anoga ndiende kuchikoro at least makore andiri kupika akawandisa ndisika ndikaenda kuchikoro ndokwanisa kuupgradewo pazvinhu zvandakaitawo ndiri panze but then ndiri munhu wongotiwo nini ndaifarira something to do nemotikari whilst ndiri munhu kuti ndakugadzira motikari pandaigadzira motikari handaenda kuchikoro chekugadzira motikari but someone akangonditichawo kefu yakuno kuti mbodai so gearbox rinogadzira so that's why ndakatanga kuita izvozvo but ndanga nditoriwo neshungu yekuti ndiitewo something chandinobata chinobatika but ndozvo saka ndakunoko ndiri kuchikurubi zvinhu zvandakatanga kutofungawo ndega ndakatanga kunyorawo tsamba dzangu dzandainyora to the officer in charge to the education to the rehab kupi pandasvikawo pakunosvika pakunowana mukana wekuti zvinhu zvandainyora inini ndichikumbira pachikurubi maximum panga pasati pane zvinhu zvakadaro ndakatonetsawo officer in charge kusvika ndanzi it's okay iwewe because panguva iyoyo ndanchiri mud class so ndo class ipi okay G class that's the class yekuti vanoclassifya vachiti munhu anenge ane jeri rakakurisa reati 5 years and above anenge ari mud class inini ndakati no
for the meantime amukwanisire kundibatsirawo something chine chekuita nekudzidza kuti ndakazongorealize that I need ndoda ma-courses not kuti ndiendewo kana kuti kuinvest and stuff ndo zvandaifarirawo idoni. So ndakanyora tsamba dzangu ndichichema ndichiti ndikukumbira kuti mumboti tsvagirewo ma-resources ekuti theoretically tokwanisa kudzidza, then kana tazobuda mu-D-class condition tichiendawo to see tichienda tozokwanisawo kusvikawo panguva yekuti tokwanisa kunge tichibatawo ma-tools sezvandiri nhasi, so ndichikwanisa kunge ndichibatawo ma-tools because it's very unfortunate kuti munhu mu-D-class akwanisa kuita zvachikuru asi anokwanisa kudzidza theoretically. So ndakatanga kungodzidzawo theoretically ndiri ikoko, then pandakanozokwanisa kuclassify to BSc class vandapuwa the opportunity yekuenda kuworkshop. So kuworkshop pandakapuwa opportunity yekuenda kuworkshop kumaximum kune maitiro avanoita nemabasa avanoita. So kwakune pano betting, motor make welding. So I choose vehicles because wangari munhu wemotikari kayo ke munhu wemotikari wozvangu kubva kudhaya. Okay. So then ndakazoziva kuti kunoku kune a bit workshop yakati ma-resources inewo zvinhu zviri nani zvekuti at least nyango pasina zvese but unokwanisa kuitawo unokwanisa kuitawo something. So mva ndachuza futi kuya ndo zvauri kuitako kunoku kucentral. Alright. Ndachuza kuya kuno kucentral ndo pandakandatanga kuti pano betting yangu. Alright Keve, ndikunyatsoona kuti uri munhu anoda zvekutaura, tinogona kutopedza tatochinjana wakutointerviewa which is very good. Taona zvesva kuti uri kugadzira motikari, saka iwewe wambotaura kuti ma-tools pamwe pacho munenge musina. Ndezvipi zvaungadawo kukumbira panguva ino kuti ukwanise kuitawo basa rako uchigadzira motikari dzakwedzi? Kusanganisira ma-tools box, ema-tools chaiwo akangofanana nemaspana tisati tataura because this trade ine ma-tools ayo ari meant kuti anofanira kushanda pamotikari, saka ma-tools ayayo anofanira kunge aripo. Alright, you mentioned kuti baba havana kuzvigamuchira kuti zvosvo here ndazviita here kana kuti handazviita. Saka panguva ino baba vakatarisa, ndapi mashoko angada kutaura kuna baba vako panguva ino? Okay, inini mashoko andoda kutaura nababa vangu ndeyekuti ndinozviziva kuti zvinorwadza kuti mubereki anoudzwawo kana nevamwe vanhu kuti baba wembavha akaenda kujeri mwana wacho ofuchi hangu ndisina zvandakaita zvandakaita. I want to thank him kuti munhu akambenge andiramwa tano kanewo wakakwanisa kunge uchipinda nezvinhu zvawakapindana nazvo ita zvauri kuita ikoko, but later on munhu akazosvikawo pakundiita se pakundigamuchira pakundinzwisisa. So the little that he can have is supporting me, but support yavo ndiyo ndinongochemera kuti dai vangorambawo vachiita se vachindisupport. Dai vaikwanisawo kutonditengerawo ma-tools andiri kuda vaikwanisa kunditengera. Vachiri kuuya here date kuzokuona? Vanouya. Alright, ko mama? My mother avapo neye kuti vari kure. Neye kuti vari kure. So alright, thank you so much Kevin nekutaura nesu, tanzwawo nyaya yako. Tinongokushuvira uri mukati muno kuti ukwanisewo kupedza mutongo wako, uzobudawo uzonogadzirawo mota dzako kunzewo kuzvawaingoda kuita because hauna kuda kugara. Wakati arega ndinojoinawo maprogram iwayo ndiwo someone in life. Saka tinokutenda Calvin. Muri eZimbabwe panguva ino tichipendera chirongwa chedu, mangonzwa mukomana ataura akati inini hangu ndakazorekana ndangonzi ndaba mota asi handina kuziva kuti ndozvichandichiita, ndaingobatsirawo uyo angaitawo dambudziko. Ende kune hama dzine vasungwa kazhinji kacho haiziwo nguva yekuti unofuratira hama, wonguva anenge akakanganisa asi ndonguva yekuti anenge achidawo kuti aone hama dzake. Saka kunguva ikoko kuzomuona kana kungomigira maputi wayo kunoita kuti mwoyo wake unyevenuke. Panguva ino ndichakusiyai, ndini wenyu Pelagia Mupurwa.